utize chikwe. Utize chikwe. Naye. Asa una mwana msikana ere. Ukwata katsukiso. Muimbire mdaro. One bar me say. Well, let's see. You know what I'm saying? Unganditengere makindi sina motikari ndisina butsu wanditengera mashoeless ndine hembe wani wanditengera suitcase standard listen up akutera patani ndakabaya red patani varigani kuti patani vari kunditi ekani sisi mabhani ndirasvika landani eta unokwacha sipa position milandirekete kune vechitekete ndirege mutsende ndikendenge nyamwe sina mukwende kunyamwe sina mukwende gracias. Ya, wamona nemdala wewe. Wamona mdala wako unomziya. Nimkoma waningiko. Mandaza to the fullest mtauri. Mandaza to the fullest. Mkoma wenzera. Saka manje mukazoitwa magitare chayo cha mainstruments nei chayo seri man akubviri ngere kuti ari kunonoka saka tarisira kuda kutokura kupfuura kutora kumberi kwacho toenda mberi kwekuseri akunoendeka kuberi azviite manje kana marekodha matsikisa vamwe vari kumberi kwako vakatanga vari kuti zviri kuvararamisa zvakanaka vari kutambidzwa vanenge vachitambidzwa nani havana mupindurira haana kufa mari chaya kunyatsoti pane zvauri kurongawo wega iwewe personal inotambidzwa nani kuti ini kana chinonga zvangu nini vanobasira mari ndiri kubvunza kuti tenge zvakaita iwewe ivo vacho vakazvitanga paunombodaidzwawo paya paya navamwe madhara mahombe vatambidzwawo mari dzinovapata because munotaura ega kuti tinobvunzwa nzi toda kuti ashoka kugwero tokupa muda mari unongotora waya 50 kana kuti waya 30 minutes zvinoenda nekuti maminesi mangani unogondadza vamuchatu zvinoenda nekuti hours mangani mari unokoma rori anongoiwa 30 minutes but iwewo uchitaurawo nevamwe vasingashaine handinozakada achiti kushaina vekuti vanokuaccepta uchitaurawo navo vakuru kwauri ana toki nevamwewo vanoti vari kutambidzwa here mari idzi kana kuti ndidzengotaura dzemaflat aiwa vanotambidzwa kuri mabig artist amene zvanongoitora hapana vamwe vanomborohwa bhutsu nemari obviously munombovharwa kapona kunoimba kusvikabhadhara ini special umbotanga chiri kutanga zvezvi unenge uchipiwa exposure chiti kuti umbonzwikwa wozi unogona kushaya chanzi yacho yekuti unzwikwe wozongonyarwawo kunzi pamwe ukasipakaomangwana kangotenga chitida mari manje udai ka2040 okangoke kusena ushaya saka iwo nebrenzerirai aufani kukarama ufani kukarama untenga uri bambi tokazoona kuti vanenge vauda kunyanya kusunga marozvo atayo mari inotera basi kuzokwete kuti basa notera mari azi ngozvinorwadza kuenda show usiku idzo chinoimba kudzokera udheni usina kana 1 rand naungatonezva unonga katotageta since iwo urikuda kuita yako yemaiki nesocial life yedu zvinozoita sei kumba behaviour yako ndinotokumbira nesazoti tine show musesatati ndokumbira lex ndikuera mani ndanakatokumbira udhara unokakati uchinyatsoitawo zvawaita uchikura unyatsopawo mudhara riseti yake glazo wako chichi simuka uchigeza maplate vanoziva kuti vanoda doimba vandozoti kasodzoka kumba zondandaendoshow zvezveunayo ndounae unosheni mberaye saka pakanaona unobata maiki inenge iri maiki chete akunozoita imwe maiki iyaya imwe maiki nemwano asi uri waiziyaka chinhu chatinototarisira ndepekuti angoitawo laki rekuti anozosangana nemunhu ane maiki iyo anodoyo yo maiki yauri kutaura ndeipi
chinozondirwadza manje chinozondirwadza iwo hausatombonjoya mari yacho wakutopusha bhara oiye madrugs ipapo kana utaura zveshuwaka very excellent wozi papa paunoti ngoma papa handipaona kati kaa manje iwo urikubva kakadzwawo futi woziwo paunokati kayo chanzongi ingadai marizatsi zvinhu zvakachengetedza wozi ndoda kutaurira shuwa dangokupa munhu wani anondirwadza mbari munhu wani potato andinomuziya potato akadai ari kumberi kwekumberi kwakanyanyisa but talent yake yakangopera zvandisi kana nanhasi kana ndikamusangana naye totombomubvunza achiti ya but mashoko ako anorwadza tobva tamirira ipapo munhu aifana kunge kana aforera hamhenoti angadai ane tunhu twake twakawanda pane zvakamuvhiringa imomo kutandara imomo mumanight club imomo pane zvakamuvhiringa iwo unotoziziya but uda kuhwanda chete zvimwe zvacho unoziziya asauziya sekweyo wakaenda kugwaji kana wakakuenda kugwaji seni unotoziziya azoona hapana zvimwe zvanhu zvandingangoda kutaura chikoro wakaenda kuchikoro iwowo aeiou nezvakawanda imomo mumanight club zvakaitika pana potato maamutaura zvakawanda potato akanonoka kureda kuti ndamucelebrate saka kana muri mucelebrate pane zvinhu zvitaufanira kuita ufanira kunge uchikumbira munhu fodya ukati uchikara doro steri saka potato manje anga ane steri unozoaa mucelebrate unogona kumiswa doro unoziya mwedzi wekutanga kwanira kuti mucelebrate ukona chinhu chiripo ka zvakafanana nadhelate mukadota uya uya ndowanga ari macerebrate enguva yedu tichiri kuenda kuchikoro but munhu wekuti aifamba zvake nezvimavhidha bru zvake ndo zvaaida but nguva iyo anga ari kumberi kwekumberi wazvoona aita achidarika vana ukangoti mudhara mukadota inini chandaimuziya aibva angoisa gumbo rake pamabhireki otodzika mota imomo akutoya pamuri makazipa here vakomana okuitira dhirama rake ipapo hazvina basa kuti akakarwa suti yemarei crocodile belt chichi airowa matakina ake kana imwe yaye aiita but aizvininipisa abva angoita zvamuri kuitachiri kuitika akomana akafa iri mboko ani aiwa akafa hake iri mboko but ndiri kuti inini ka wanzwa here uri kunzwa inini zvandodira mukadota manje aizvininipisa anga isingaite neta vamwe iya yekuti ukamhoresa umwe munhu ukamhoresa mwe vamwe vaimbi hatidi kuvataura nemazita instead yekuti amiseka iwe unototaura naye uchimhanyira mota yake kudai anotobharira windo unomisa wamhoresana nevanhu iwe uri muimbi uchatokokoza tuma nhamba nenyaya dzautanzwa ipaparo ari kuita mari yakachitoko akafa iri tsuro yoyo dai akanyatso zvininipisa achibvunza ndo zvinofanira kuitwawo ndosaka uchizoona kuti vabereki vakatibereka ndosaka vachiramba kuimba zvese zvatachitaura zvavanorambira vanenge vasiri rongozi chiserebheti chekuimba imba ichidai chinoita kuti munhu chinongopanduka
potato chenongoza ndio potato yoga akasiya panapa haifana kuchinja potato akasiya panapa especially mimi masarati yemakopo imi potato hiyo chinobohwa pamuri mapfekere enyu dressing zvechifinu everyday uchiratidza amai vako penteazvakanaka izvo zvoka zvokuti unoratidza momuzva yako amai vako akubereka vachiona kapenteka haufaniri kuonekwa ndiwe namai vako izvozvo ndozvandindochilofo chacho ndochinoda kuti mushaye mabhegi emari engonzi unopuwa zita atione zita rako karipabhedhe unozopuwa rimwe manje unozopuwa rimwe ravasingaziye echiroro zita riro ndorinokupa mhepo manje pana mari yaunopuwa wakadaidzwa pana ana tokiwo nongochingopuwa makuva chete vamwe vachiverengerwa iwo uchipuwa makuva nemitpai saka haungararame nekuva nemitpai uri kudawo ndai ndeanatoki warira izvo zveambokupa good example wakamboona chimbetu kusvikira afa wakambomona achipfeka yekupenga pembe dzakanyakumunya aiwa ndingopa example yakanaka inina ndambobvira ndakaona chimbetu handirambobvira ndakamboona chimbetu inini achibata mike asina kukama musoro asina urungonzenga zvauri kutaura saka iwo kana zvida kuita umbimbindo manje uchakuwara nekuva uchodzoka nemiti payamatora mari ndakutaurira uchangoguma netuma kuva nemiti pai vamatora mari unenaki bhokozi tatosangana neyo vamwe havanombopuwa advice iwo kana usingada kutora mari kana uchida kungoti uzotaura vamoti uchakuwana nemachicken slice yakuita nharo vamwe vane vakutora mari yekukuwana nemachicken slice ogadzikirwa twiza manje vamwe vakutora mari but ikoko kwacho kunoda discipline inga makanzwa kura uchitaura kuti kana makuda kuimba maindire tichakuisai mukati imbai zvamunoziva hamunombozvinzwa here apa mamurikutanga kunzwa nemi mukati muvi orit mukati hamuziye mukati munodarika mumba orit nokuti nokutaurwa zvekuita mira apa gara apa munandozvizvo anofila panguva idzodzo vaisa anonyura rega but kuti uite bhegiremari pana masikadzura mari munhu anokanganisa asingazive munhu asaningatoziva chakanaka nechakaipa but mari inoda discipline manje kuti kana uri murombo unenge uchina kudiscipline nemari but kana une mari manje discipline hapana aiwa unoziva kuti chii chinozoitika manje kana wakuzviita webhegi unozoseterwa manje unonzi long rep unopuwa rope yakareba womboregerwa yosvika kunotoni tambo yayatanga kutonzwa manje unodzoswa futi panapa but ukangotamba tamba kandi uchiziva kuchengetedza bhegi rako zvinenzi discipline unodiwa kana ivo ana Michael Jackson yavaita yavaita ungafanika ane magesi aitonzi discipline aidzongwa ndosaka iona Michael Jackson anga akutonhwa maUS paanenge ari asati akutambisa but munhu rinonga riri basa rake kuna ana bhegi wanotamba sinopfekwa but ane bhegi wani aiwaka but bhegi racho raserera raserera bhegi rake radzikira apa tone murume kubasa
Uruzati bag rakadzikira. Batanga kuti bag katuru kusapfeka. Uruzati uruzati bag rakadzikira. Rakadzikira batanga kuti bag. Radzikira nei. Bawada. Izvandoboziva Bawada. Aziri chiripo. batane bag. Yes. Chogarira bhodhoro zvaita zvese. Kuti vanhu vafara ndivo nemengo parasa. Mati mutindo mashowa zvati matirasa. Namutori kwemutopisa pondo. Unoziva kuti chii? Vanhu vanokuita kuti upenge kuti udonhe. Vanhu mafanzi ako. Anokuita kuti utyanye. Tokisa mdata ngachezi izvi zvinhu unatokisa zvaita mdata. Zvinhu zvinochinja mdata. Nekufarwa kwaunenge uchiita kwekwe unopedzerwa kuenda dubhesi. Nofedha Uzobva vamwe unoparisa use. Lazima chinoti anofana kuziva unambofamba kanyeberana zvenyu nemaiki. Munhu nemunhu ane nguva yake yekutora mari kozoita nguva yekungoti unenge wangokwara maoko uchingoda kuti yakasmart unoda kuzita wakapenga. Bati hamba tisina mari yauchatora. Zvakafanana nani muno muZimbabwe muno. Zvakafanana naMoses Shunga. Ndiye akatanga akakuita mutamba akatanga kuenda mbira achiuya nebhenza achida iso but nguva yake kunyatsotora yakawanda yakapera toya pana Peter yakaperawo zvinenge zvichingoita chidaro vamwe vachiuyawo vanyowa ane nguva yake Ati iwo mara akatirara kuti tichionana kana zvida kunyatsobata mashoko andataura ka. Discipline. Kana uri muimbi kama mafans akanokuteera not kuti unogona but discipline and Empresses. the way of dressing. Dressing and discipline. But imwe dressing inotora mari. Aiwa dressing inoita dressing iyeya. Hapana ari kuzodhoboka upfeka zvinhu zvepastage hembe yadzo dzinoda kuonwa nadzo dziri zochinjirwa kuseri oye urosokere mugera uramba ufamba Saka wati chine mwana. Wamomudza nani makore mangani? Dongo singopedza chikoro bvaita sei ndipo atangana nemaiki zvakanaka but pane zvimwe zvokuzoti tichari muleseni watanga yave kujamba Udhoboka. nomatangira kaita taitozviita muklasi ko zvinongokubata kandi tizvamuropa here unongotanga uchida isorwa uko ona Yaba wani. Unomonzigara pasi. Kotoka akaitwa sei? Handiti akaendeswa kumusha nenyaya yekubata maiki. Aiwa akaendeswa kumusha nenyaya yekubata maiki. Bazotsuka. Apedza chikoro. unokandwa akubata chingoma. unokwanisa kuendeswa kwakaberekwa kana kuti amai vamudhara kana kumastreets unoendeswa kumastreets unotadza kuwirirana Kutangana madminox. Pasina kumusha. Kana chena kumusha ngana pa 22nd Avenue. Maita bo. Mtaurire last word of advice. discipline and dressing. Discipline and good dressing. Ninyaya usabate mic isiriyo. Bata mic chete. Hakuna kuva great kamari kuti zvadajambisa mafans
ndakudawo bhegi rakafanana nevakuru. Aiwa mudhara sototomboyemba nokwatitera mari yako dhara saka rinovedzereka sei. Aiwa pane pamwe pakunziwa unoimba newe but hakuna kutaura nhamba tichaona zvatichakuitira. Panga Ukasopiwa mabhondi ukaitizwa mapoa mabhondi kwe. Aunyimwe mari. Aiwa ka ukuona zvandataura ndo zvandati nini kana iwe uine discipline nedressing zvinotuisa zvezvo nachinoenda nekuteka mire sedanzo vanota chisofta softa vanonokucherira chiri mari kuti iwewe chekutanga papa paunodaidzwa papa zvikuda kuti umbotibatirawo maiki kwe30 minutes vanenge vatoziya dressing yako nehunhu urunzwa saka usamboda kuzvinzvenga saka vese vanoiba nediscipline vanemba kumastage aya vamwe havana Asi ndo zvaarumboita. ilaki yemare kutolavoko mafansi tukadika handisi kumbokutati zvavo kuti about dressing tisingaibhadhari but kune imwe inobhadhara mudhara tichingosvika pastage tisotombotaura zita rako unongototora mafansi sutu rakarembera teoni makeni ukona chii pane pamweunonganidza mafanzi usingazonganidza mari maita bho haasi kuteerera ka uye haasi kuteerera ka mwana toteerera bandotonzoza mukutana nezviwasi kuti kana wabata maiki yako iyoyo umbokurosawo kana umboenda paSouth Africa mwari kana ava anozokubatsira unomboona asosiyetawo nevamwe veko level yako mbonoti iwe vari kuzvitosi muchirungu vanoiti exposure yekuti umboonawo level rako muchishaya maideas zvinokubatsira kuti aiwa uri munhu ari bhoma kuti kune maartist anovhaira aiwa izvo zvauri kutaura izvozvo ndino handina nharo nazvo hambeno pamwe vamwe vane nharo because havasi mumusic industry ndozviziva ndatomboda wakavharira zvakafanana muno muzimbabwe vanoziva vanhu vanoti zvavo macheso nditsaga but ane rudo kusina mamwe maartist anoda kusumudza kana ava vachete mimamuri vadiki zvenyu pamwe wanga waberekwa pamwe wanga wasati ana chibatura rara munhu angaine rudo kuvaimba vakawanda chibatura akatosiya asumudza vanhu vakawanda anjesi mudanza akuna rusvozvo mudanza anoda kutofunga madrugs ndongo ngoma nongoti munhu anogara akadai ndokuti zvidano unoda chifreestyle taipa ameno but iri nyaya yemadrugs iyo ndosaka unzonda kubvunza kuti unotora here madrugs yeso hoku manhongera aunoita manotsi ako uchiimba ndefeafea pane mamwe kaanoitwa kuiswa musupuka kuisa muchikafu robva zvangogara muropa tanga unonga madrugs aibo akawani iwo ramba wakashinga zvokuti zvinofanira kuti zvizobhenefita wakakubereka first unogoti achi saka ungati makutangisa futi nyaya yapere chemwari kana achiita zvemizi kutanga watochena iwe azozvibveredhavo kana watiiwa otanga aita sei aiwa ati ucharamba uchita mari yobva yapera usina zvawambovaitianokubuka unyanza tachibva kutaura memhanzi aona ndodya mari dzavo kudya mari kwakasiyana enda nekuti obviously munhu ukaita mari hapana kutodhiba mhuri yako vachitoita kuti yeserebeini zvandiri kutaura ndiri kuti iwewe pane here pekuti iwo ungabate maiki zvakanaka iyo kana kuti maharare gardens munhu vanga mapuwa venyenyu munzi
kupromota zvinokunakidza here kuti uko wakarova smart yako chidumbu rako riri bho kudheni uko hapana chawasiya waita 6 mazai chaiwo netool of zauna kutenga kumba woenda pamberi pevanhu utanga uda isoka roko kako manje ukadaidzwawo nana Solomon wopuwa $60 pane paungaifuridze ne3 days unenge wakupenga here jara mari yaritorwa ne 1 day ayakaripuwa hwaro 1 day dzinoita toirowa saka ndikutaura ndega ndosaka ndichizobuka kutaura nemi dzimwe nyaya ndekapiko kwangafuridza $60 nyika yakaoma kudai sendamutaura Wakawarwa 6 gida in 3 months. 6 gida. Koma statement yeparufu haimbaamisa yaya. Mari 1 day. Let's talk the real life. Kwandisi kudya mari. Vane mazita mahombe chaya vari kuti vachipaiso homwe dzavakafamba-famba ona kuti ngatiunganei tichitaura zviririyo ini ndo zvandinozokujamukirai manje kuziya ari kudya mari ezvinezvi ndiani komunyika muno $60. taura hwani wacho kana vanonzi anakamotovesava vari kuita sei havaso vari kuimba kanhamba kaingacha tobuda misodzi havasi kuchema hakuna ane mare kotamaiko kutaura zvemalebo mara hamuna mpoka abhavha muri kubata batingai mpoka hamuna chino mpoka aihukawo futi ivo Time out, Mandas. Mubvunza ndane vane vangani? Mubvunza ndane vane vangani? Kune vangani? Ane 5. Saka 60 nozhi yakawanda. handitomwichidziri chakadzedzera Twiza nechiponda mwoyo. hakona unyepera vanhu hakona unyepera vanhu 60 zvaya 3 days inokwana kana uchida kungoita zvoudongoti urara saka tora 60 tenga muno wari kuita 3 days but kana uchiita zvedoro nezvimwe zvese zvikai zvakuna kokutengero vanomwe usingaimbewe Hawa, ngachipera kashomwa. Aya, amaita bo. Boys, sisi waita bo. Mdara Mandas waita bo. What did you? What utanga food? ari kudya mari ndiani ani ananiko anani wamunoda kutitaura kuti ane mari ndiani iri kupi mari yacho
Kuiro asha maketa. Veta mari, tamukira. Tamukira supa ile tamari. Mandaza. Tamukira supa ile tamari supa. Umatwiza mdara. Udazo kwa mdara mandaza. Ozoya kuchema baba. Inontenga matomato zine. Utenga twiza nekuponda moyo. Saka yo awakwanza udya $60 paswa. Iwewe. Hands in 3 days. 3 days epere. Kasi kuti mabhawana ngavharwa mtauro. Yamutore. Ndosatula kumutaurira. Budget yaigore yamandaza. Kana uri munhu ane budget. Ndosatibvunza kuti iwe uda kuti idyiwe sei. Iwe utitaurire. Anayo. Anenge ainayo. Mari kudyiwa shaka. Awedzera anoita profit yemari pazuva. Wedzera kubvunza wedzera takuita mari. Arutengesa magrades mangani alright. Uri kuti mari kuchikwa. Ava mandazi anenge akaomera. Akaomerwa. Akaomera. Apa bude chizi. Saka kuomera nekuomerwa zvese. Kuomera nekuomerwa. Nebudget. Iwe mwana mdiki ngounoziya seni mandazi akaomerwa palife. Was budget $60 per 3 days. Shamwari hembe dzinenge dzaenda kuzu. Kasi atenge smart. Takaomera kana takaomerwa. Atenge smart. Zvinhu zvaanotaura zvinotyisa. 3 days. 3 days inopera. Kuinayo mari. Inini manje tandakana. Rechi 3 ndendisisine. Ndinokonza kuti maplants kaona ndangoziva kuti alright. Okay, ndatopedza nemi. Unoona undapedza nemi but iwewa usatedzere vanhu. Tedzerana anospenda murupera mdara. Mari aidyiwe zvekutedzera. Chimwe chinozondinakidza futi ndechekuti ndechikuziya kuti iwe unoona kuti ziva kuti toita seka zvauri kutarisa iwe hazviri izvo zvatiri kuita. Isusu tiri kuidya mari yaufunga kuti uda kuti titenge mabhazi. handiri kutamuka mari. Uda tidye sei timbokudyira zvaunoda. Timbokudyira zvaunoda iwe. Nditaure nechina cherene. Taurawo kuti munhu unotari kudya mari. Munhu unotari kudya mari. Ndaramandaza. Zaipakasoni kuti akuitika sei. Mandazi. Ndokudya mari. Rasa foshi. Aiyo uyatonhonga. Uyatonhonga watobatsirika. Saka but iwo kutaura vanhu havasudya $60 a day. Taura chokwadi. Tambokutakura timboenda newewo. Tambokuenda newe pamwe pano. Panodyiwa mari. Panodyiwa mari. Kana vachinensoresa. Kungonoona ye. Kungoona madyirwa eri munhu aibuda nepepa bhegi. Baziya muchipfuura munobaziya sikuona nawo. Unongopfuura. Yozoti mari yekuguta inongodyiwa uyanga. Ndozvatiri kutaura kuti iri kudyiwa. Ndosaka ndakutaura. Zati usina. Kuziya kuti vanhu vachiri vavo vanoita izvozvo ndinovasiya. Unovaziya kuri? Ivavo kavanodya madyiro yavo. Shamari wamboona kuti sinuka yanzwa sei uku? Ngono yanzwa nekungokandwa mari. Vanhu vari kutokudyisa sinuka mari. Mapuranga. Utaura vanhu havasi kudya mari. Patambwa mari imwe mubvunzo kuti atora matokeni kangani. Imari. Imari. $60. Ukangoona uwedzera unokorekta soka voziva kuti atora 80. Ukaona mukapu iya yakwenda voziva kuti 80. Uverenga kuti makapu mangana ari kuenda kutora matokeni. Tatiwo ikapu yabuda mugongo. Asi unodya dhora pazuva eri. Iwewe. Aiwa unodya mari pazuva. Mandazi. Wakutotipedza hwawa hwedu watamwa manje. They are attacking my beer. Pedza vanhu hwawa hwavo. Pedza vanhu hwawa wamwa nenhaka. Udzoka. Oh. Hwawa hwese unobuda radikita hwawa wachinja kuita dikita nenyaya yangu. Sadaro shamba.
wedu mari uchidya mari yedu takuinjoya mari yedu before 5 titori makudo takuinjoya mari before 5 pane vanhu vatatopa deadline yekuti foro kurikwanofana kutiona tachinja wazvoona vai titaudza zvauri kuita saka unomuka uri munhu ongoramba uri munhu zuva rese aiwa kana basi plus zvimwe zvinhu zvekudyisa mari zvisingadhake zvakawanda ambotenga wana bhaibheri ukamboita sei mari yako nekaita sei kuiswa mukeji nani hamuiswe munhu asina mari munaiswa munhu ane mari munaiswa munhu asina kana sendi keji yekutorera vana vanhu mari mapini akasetwa 1400 mutreni shamwari kutadza kukwira bhazi shamwari akuda mutreni shamwari hanzi ndo makachipa paabatwa neope bhasetwa 1400 wakawine chipa wakabirwa 1400 ndo chibhambi kai ndosaka isingapere pa 3 days orova nemuflyover muine 2000orova neflyover une 2000 maotadza kukwira kataxi ke$5 totombotora taxi totombosiya zvemakombi pa 1400 kana haya motikari private car unosvika kwamusha kwa zuva rese kutora kwauri kuda kuenda nandiri motikari inodiwa petu manje siku wese hazisitima diro ndo zvandandakaverengera ndakutodikitira nekutora vhidhiyo yavo mani pakurara ndichifamba wakutoitisa soba anoedza mandaza wakuitisa soba edza wawe vanhu wakutadzisa kudya $60 hapangu siri kwekuti anzi kana kuti mari anga isipaya maplati sana imomo maganazi unotaura umba kwenyu ndetsa vanhu vari pabasa masome kaya anenge ari pabasa but maplati because maplati acho kuti tikutaurewo kupedza nguva treni handikwireni ndoisa luggage treni kana ndine luggage ndovhainisa luggage ndopinda mubhazi ndonotora zvinhu zvangu mangwana inini ndinoda risiti yekuvhainisa shamai ndine mari patsamba yekuvhainisa masini vakasingandisi tine zvinhu zvinokwira goods nechinhu chakambokwira mari dzodzo dzekutanza kuda kuzviposa kuti tauti ndine mari hatimboutiita izvi hatimbotiita izvi hapana munhu anombotaura nezvako hatisi hatina mari but tinoidya mari wanzwa isi tinodya mari hatichengete mari ita twumari ore tinodya twumari kungani kudya masi saka ukutoziziyawo mari iri kudyiwa samwira nharo dzeo magetsi aripo izi nharo ndeze kusina magetsi Mateka kumapurisa varidye mari sanai akadya mari wakaiona ichidyiwa 6 gida anaye here mari mabini wakaiona here ichidyiwa 6 gida asi hauna kuiona ndozvinoita vanhu udya mari pachibhambi haufa wakaiona ichirohwa pachibhambi madyira yauri kuda haisiri wairi kuitwa saka uzviona isitodya 60 pazuva pachihadhi mbari yese inoziva kuti kwadyiwa mari nhasi ranabvunza kubva kwaifirizu sakaona vanhu vachibva kuengland vanenge vachitaura zvavanoda but asina kana sendi haana kana sendi mukadzi nemurume kuengland
tichiti vaita basa remadhodha bvini vayazi mari anenge vainayo but basa rakaita rinorwadza kuti akutengere kana fanta zvavadare rako rekurova zvimote haungamboichi ini ndinokuruka chete ndinokuruka ndikafarisa ndonogadzira sofa ndokumwaya 6 months nchidya zvo 6 months nchidya maita boys ndaneta 6 months ndizazvine rimwe randakamira kuti imwe idzikire mbichana ndandotengesa wazi kuti kada kutengesa kahwani mari yacho